Kutarisa kavari, pakavari.
noso tari samchinjiko dosimbira muchinjiko hakuna anozo putika vano simbira simbare denga mune u Jesu wangu muniwa, dino uya kunemi, mananda andibata, chiripo champupuri, diwige muponesi, nakara kwa nyarara, muno nitungamira, kumusha we kudenga, dimwichizi wiriro, akuchina zechimwe, musa nisi yendega, tenzi mundi batire, dosi mbira kunemi, rubatiro zeruangu, mundi fukideini, gema papiro enyu, dimwi Kristu ndinoda, Jese jomu nanipa, simu zai waputika, rapanyi wanorwara, sitare nyuroera, ini neganda shata, nazara ngejitema, mazara dinemuta, kunemuta kunemi, we kuchene saini, Rega uso ndirapa, moyo wangu mukati, jeti mere upenyu, pinda mu moyo wangu, rina mbechi werera, kuso ndipa upenyu. Kurunzi wangi siyese kwa katitendereza Mangwa nani masikati nepangula Zeusi kupama basa misiyese apoti nozorora Tozo nyata kuziziwa garega Ama chikati garega Tichazo, sangana, pamwepo tichicha, ure nyaya, zema kundira, hayo taka kunda na ujirundira. Tino shaiwa zeku cha zeku feka nezimba, zimwe nguwa tosha ma, Kutingeni zichidaro chedungati na mate Tino kunda satani Tozo nata kuziziwa garega Ama tikati garega Kutitazo kunda tichazo sangana Tichita urenyaya Tema kundiro Hayo taka kunda na ujirundira Tino Shaiwa zeku dya Zeku feka nezimba Zimwe nguwa toshama Kutingeni zichidaro Chedunga tina mate Kunda satani Tozo nata kuziziwa Garega
hamba chikati gare gare kuti chazo kundati chazo sangana pa hepo chichita renyaya zema kundiro ayo taka kunda na vojirunzi Oti tine madambudzo tisaita zvekucheva ngatigwire kuna matati gokuna satani Kristu Jesu vakatidza kuti tungamirira tozonyatsa kuzviziva gare gare tikati gare gare Chichazo kunda chichazo sangane swapa pamwe poti chichicha rinyaya tema kundiro ayo taka kunda na uzirunziro kuti tika paradzana nyangwe tiri pamwe pogati gwinye kuna matati gokunda murunziro Kristu Jesu vakatidza kutitora kumusha tozonatsa kuzviziva gare gare hamba tikati gare gare kuti chazo kunda So sangana swapa pamwe poti chichicha urenyaya zema kundiro ayo taka kunda na uzirunziro hamba tikati gare gare kuti chazo kunda chichazo Chichicha urenyaya zema kundiro ayo taka kunda na muzirunziro. Nakanaka nomwari toda kutenda Ishe panguva ino yatawana kuti tidzidze tigopinda mukati memunamato. Pfungwa yedu ichatitungamirira kumunamato. Ipfungwa inowanikwa kubhuku ra Genesis chapter 3. Audzidza pfungwa ichaita kuti tibatsirike tigokwanisa kunamata. Mungwa iyi pavhesi ya 14, Genesis chapter 3, Mwari vanoti, And the Lord God said unto the serpent, Because thou hast done this, Thou art cursed above all cattle and above every beast of the field upon thy belly shalt thou go and dust shalt thou eat all the days of thy life. Verse 15 And I will put enmity between thee and the woman and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head and thou shalt bruise his heel. Toda kutenda pfungwa yatiri kuda kutaura nezvayo. Iri kunzi namwari and I will put enmity between thee and the woman ari kunzi ndichaisa ruvengo ndi satan namwari mwari ndi ari kuti ndichaisa ruvengo pakati pako iwewe satan and the woman representing eve and representing at large the human family or the church of god or representing every living so munhu wese wamwari pari kunzi kudini mwari ari kuti because of sin there is sin has created a union between men and evil a natural it is now natural and normal for men to sin saka pari kunzi I will put enmity mwari ari kuti I will give help to the men yekuti akuvenge iwewe satan this your union will come to an end
Ichange iripo but all the time ndinopa munhu simba. Ndichaisa ruvengo, ndichaisa munhu. Ndichaisa in men the power to hate and disassociate himself with you. Zvari kureva ndezvekuti Mwari. It is common. It is normal. Pane nguva men and sin can live in harmony. Great controversy achitotaura pfungwa anotika. This enmity is not naturally entertained. This enmity, vana vamwari, is a gift from God. Panguva inoyi, mangwana nano, toti patinonamata, zuva rese, tofanira kuswera tichinamatira pfungwa iyi. Kune zvinhu zvakaipa zvatiri mazviri. Hatikwanisi kubuda mazviri on our own. We have been promised enmity. Taka promise wa simba rekugona kuvenga Satan. Let's go and claim the power. Don't try to hate the devil on your own. Usashandisa pfungwa dzako. Usashandisa ndangariro dzako. Ndakwari. Kudzidzisa vanhu ka. Kushata kwakaita kusuta fodya. Muchiwaratidza mapicture nema video mapapu evanhu achiora achifa zvakanaka. But in those things amuna simba rekuti vanhu vasiye fodya. Because there is an invisible union between men and iniquity. That invisible union between men and iniquity needs the invisible power of God. Ndo simba iroro ndo rinoenda roita kuti munhu muchato wemunhu na Satan pavanga vachiyanana vave ma enemies. This enmity comes from God. It is a gift from God to all believing Christians. Pane vamwe vari kutambudzika nhasi. Wazama icho, ukazama icho, ukazama kuti ndomboavoida zvakati, ndichambosiya zvakati, ndichavoida icho nechochocho. Mese imoma hamuna simba. God said, and I will put enmity, the power from God to help us flee from iniquity. Those are doubt tinamatira. Want to go and claim. Ngatiswere. Reflect on your life. Uchazviona zvinhu zvakasiyana siyana. Zvakati ndinozviita asi handizvidi. Zvakati ndinozviita asi handizvidi. Zvimwe ndinotozviita ndinozvifarira but Mwari vakazvivenga. Solution yangu inobvepi? Ndo yainzi napoka. Ndiri munhu ari pakutambudzika. Ndiani achandisunungura pamuviri uyu? Wekuti zvandinoda kuita handizviiti. Zvandisika ndino zvandinoita. Mwari ngaaongwe. God said, I will put enmity between the devil and the seed of the woman. Or and the woman. There is power, there is hope. Ngati kumbire this enmity. Ngati kumbire Mwari. Atipe this gift to hate sin. Atipe this gift to disassociate ourselves from evil doings. It is a gift from God. It is not naturally entertained. Mwari kudenga wakomborere. Vakuitire zvakanaka. I want to pray for you. And as I pray for you, pray for me as well. Toda kuti Mwari achitibatsira. He should speak to the inner person. Show us the way. And give us the power to walk in the way. Ngative nengwe kunamata. Baba edu ari kudenga. Musatisiya tiritega. Takumbira sevana venyu. Mune nzira dzatinofamba. Dzakashata dzimwe dzacho hatizvidi. But hatina simba. Lakutendai kuti simba redu has been made given. We have a provision from you. Yekuti tivenge Satan. Yekuti tisa associate ourselves with the devil. As we shall spend the day reflecting on various issues that you need us to reform, that you need us to live. Tibatsirei simba racho rinobva kwamuri. Mutitungamire Mwari. Tiri vafambi munyika iyi. Imi mune simba iso hatina. Ivaiwo simba redu. Rangariro mwe noumwe tiratidzei kwete kutinyadzisa. Zvamunotiratidza mutiratidze so that you can give us the power. Tinozviziva kuti munozviita makazviitira vekare. Musara just kunamatai. Amen. Through believers won the lost, and multitudes were born again. The early Christians scattered all the world,
preach the gospel fearlessly. Though some were murdered and to lions held, they marched along in victory. Darkness grip the earth, the just shall live by faith was land. That Holy Spirit gave the church new birth as Reformation fires burned. In later years, the great revivals came when saints would seek the Lord and pray. Oh, once again we need that holy flame to meet the challenge of today. Change.